8 days to go. Akudyiwe rinopisa muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare pakaipa pakari kupisa panapa paita prophecy iri kubuda nekuna prophet Obed Chafamukanire. This prophecy iyi inini pandatoiona ndabva ndatoziva zvairi kureva, because normally zvangu handifariri kuti nditenge ndikuda kuinterpretera munhu zvinhu maitikira hazvichaita, but sometimes iwe kana uchiziva zvinhu zvinenge zvichiitika uchifollowa uchizoti aiwa zviri zvekusada kuzorovesa man of God futi at the end of the day, because vakomana vacho futi havana chinonzi ganda kumeso kana chiitimurera rinotonzi unzai musoro waJohani mundiro tiubike tiuite sei. So ndo zvimwe zvinhu zviri kuona panapa zvokuti zvinenge zvichitry kuavoidika because vanhu vacho havana chinonzi mangwana kana kuti kuita sei. But nyaya iri hombe iri panapa pari kunzi zvonini paprofesi yaObed Chafamukanire pari kunzi gadzirirai kumhanya. Ndo nyaya iri panapa iri kutaura kunzi gadzirirai kumhanya. Vari kunzi gadzirirai kumhanya ndivanani, right? Ndabva ndabatanidza nenyaya ndiri kuona iri kutaurwa nemagenerals panapa pana General Winston Sigauke Mapuranga. Vari kuti if they continue down this path of manipulating the constitution and sidelining the party and threatening party institutions as personal property, there will be consequences. The people of Zimbabwe are not silent yet to be driven in any direction you choose. They remember 2008, they remember 2017, and they understand that when power is abused, the price is always paid in blood, in livelihoods, and in national dignity. You cannot indefinitely silence dissent, rig institutions, and rewrite rules to keep yourselves in office without provoking a backlash. That backlash may not come from the barracks alone. It may come from the streets, from the courts, and from the every structures you have hollowed out. The warning from General Chiwenga is not just a private functional threat. It is a reflection of the anger that is already brewing within the establishment and beyond. If you persist in this way, do not be surprised when the consequences arrive, not as a miracle of your own making, but as the unavoidable result of your stubbornness, your greed, and your contempt for the constitution and the people it was meant to protect. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaura panapa. Saka ukoona tukatotarisa the whole statement riripo riringoedza kuexplaina kuti gadzirirai kumhanya. This is the kuti chiko ndo chinhu chacho chiripo word in the street right now. But andisuda kuti ndirambe ndichidzirebesa because a lot is going on already. Pane vanhu vakatogara vakatonikirikina mamvura acho tingataita seko kana iri nyaya yemvura tinoti yaputika. Ndokutaurira kuti akudyiwa rinopisa this time around. Ndoda kuti titeerese tese panapa nyaya iri kutaurika iyi. Ndozoti mune maonero enyu because madhara havasi kuita mafanizi kana majokes. Ngatinzwei kuti vari kuti kudini nasa. Vana veZimbabwe, ndi Dr. D. Ndakataura kuti ndiri pasi pemuti ndabata mucheka mutema netsvimbo nduku yasekuru Kagui. Ndiri kutaurazve nhasi ndiri pano ndati inini ndakataura kuti hakusina nguva yekutamba. Ndakataura ini Dr. D, komanda wemweya webako Jana KB3 shit. Ndati inini ndakataura kuti Zimbabwe haipiwi imi hatipi nesilver plate Mnangagwa Mani chine yemunhu. Ndakati matorera takaita kuenda vama takakurira muhondo mani takakurira musango mani indamuna nitsamwisa so. Why amida nitsamwisa so? Moda kanga mauro paresera kadeuka zvechokwadi. Ko vakafirwa nevana vavo vasina kumboona kuti vakafirwa papi vanonzwa sei muchitamba neZimbabwe kudaro. Ndini Dr. D. Vazukuru vane handa, vazukuru ambuya nehanda, vazukuru vasekuru Kagui. Ndati ini Dr. D, nguva yadini yakwana. Ndakataura kudhara kuti there is no more 20 ameno ikokoko.
30 MED hako. Ndakadaro ndine masoja angu. Unomozabenzi rozisungirira. Samunangako. Unorambisa kuti musoja ada kwenda kurivi ngawe kubasa. Vangada kwenda kurivi vasaenda. Ndiwo unovafungirere. Inda iwe utodaidza nyuchi dziri kuzokuruma iwe. Kana uri iwe uri kuti masoja angu inini haaendi kurivi unozorora. Aiswera chisaruta ubenzi hwenyu ihwohwo. Muchiba goridhe vanhu vakatarisa. Ndini Dr. D komanda wamweya. Ndati hakusina zvezvana cab 3. Nhasi ndiri kuburisai pachena. Kana yeshe wanga ari uchiziva izvozvi. Andoziva kuti Dr. D ndiani. Ndakakuudza kuti ndoda kuti wokubata Emerson ED. Ini kumubata. Haani tapfurwe. Avakuudza shwenga. Kuti makambonzi pferepfere here nembumburu. Kungodarika hayo chisiya yekunga yakutemera nyora chete. Usare kuti unosara uchinzwa sei. Vazukuru nembuya neanda. Zimbabwe nderopa. Ndini Dr. D. Ndati inini masoja angu. Soja rese riri muZimbabwe nderangu ini. Ndini ndiri kutaura ndiri pasi pemuti. Ndakabata mucheka mutema. Nenduku yasekuru kagwi. Ndakati ndiri muZimbabwe kana. Imi. Hapasina nguva yekutambisa apa. Zvese zvavari kuita they are wasting their share time. Ndini ndiri muno. Ndakati isai manavigata kana. Ndiri muno muZimbabwe. Uya mundibate muone kuti munotsva sei. Apa manje ndima kutotanga kundibata-bata. Ndima kutanga kutsva. Wana Zimbabwe. Handisi kutamba ini. Ndakati zvena Doubting Thomas zviya zvokuda kuzonera paMiosefo zvaka. Ndozvichaita ED. Ndamubata ini Dr. D. Handi utaro hwembama. No. Iyo vakomana mwanziva kuti haro hwembama musei ndewa Dr. D. Achatongwa nemajaji eZimbabwe kwete nharandara dzese. No. Anangoyo. But what I'm warning you today, vazukuru mbuya nehanda. Remember, ndakutaura, ndakati. Mukaona tsuri yambuya nehanda yakurira, champupuri chakuzomhara. Please ndapota. Mugare mudzimba dzenyu. Why ndichidaro hamuna futi? Hamuna kana chii? Muri vanhu vatsvene, vanhu vaMwari. Asi muri kukanganisirwa naID. Ada kuti kuona ropa revana veZimbabwe richideuka. Nomo. Ndakapera kudhara. Ndakasiya vamwe vangu komani imi. Ndakaona zvinonetsa muhondo. Zvino kana iriyo hondo yakuda ED. Ndoda kuti okubata. Ende afa kandoona futi. Achasara ari mumaoko evatongi vedzimhosva. Vatongi vaJehovha vaJesu Kristu ndo vachamutonga. Zvese zvari kuita izvi. Rworwizi runopwa. Runoerera asi runopwa. Kumberi kwakuna tsime. Ndini ndiri kutaura Dr. D. Ndiri kutotaura zvechokwadi apa hansi kuti imi ndati ndiri pasi pemumvuri ndakabata mucheka mutema wambuya nehanda. Ndati ndikuzadzisire vazukuru vambuya nehanda. Madhiraivha vematraki, please. Mukaona tsuri yorira, champupuri chavhuvhuta chakumhara. Pakai. Hapana chaunobva. Ende hakuna anokubvunza. Varuma jere chibatai hana dzenyu imi makasungirwa zvekusunungura Zimbabwe. Chifanai kupururudza nguva yakwana.
kana ungapa ende hamuna mbopiwa mutemoka kuti kwanzi wasungirwa uchapika chichi, hamuna. Nemhosva dzenyu dzamakapara hapana mhosva inotongwa, no bail out. Ipunishment yakadini iyoyo panyika? Just think of it. Apa hauna mhosva yakapara. Ndini Dr. D, komanda womweya, komanda webako. Sa ndakuchiudza vana veZimbabwe, vazukuru vambuya nehanda. Ini ndakagara pano pamvuri ndakati ngavanevhekete vaonoti vanochasei. Please ndapota ndakati handisi kuda ropa repovho rinodeuka nomo. Zvavakaita izvozvo zvakatokwana, not this time. Ndini Mr. D, komanda wemweya webako. Ngwandisesheka ko ndepapi pandisiri kupinda muZimbabwe? Ndepapi? Yo unoshedza masoja kuti regai kuenda kurivhi. Unoshedza nyuchi dziri kuya kuzokuruma iwewe dambudzo. Uri stupid, uri benzi. Ngavadzoke vanyime marivhi, ndo vachakuruma. Ndori kudaidza nyuchi dzedzedza meno magona ng'ombe aya yekuti wanika kurumaka. Chandiri kuda inini Dr. T, handidi kuti urokwe kana kuferurwa kuya nebara. Kuferurwa kukunga kutemerwa bara rakukuta asi rasiya radini racheka nyora. Ndo kuferenurwa ikoko pachimanyika. Handidani nechimanyika, ndodana nekuti ndiri muZimbabwe. Ndakuti munhu wese ari muZimbabwe, we are all united, we are all one person. That is why nchiti one man one vote. Asi nguva yasvika pai pakaipa. Ndini ndiri kutaura. Idiala kuzonera pamhino sefocha. It's okay. Ane lucky because handisi kuda kutaurawe. No, I don't want. Achazomirira mhosva dzake dzese from A up to Z. Ndini Dr. D, komanda womweya. Sanda kuyambira vana veZimbabwe. Chimoto tavesa chakufungaira chasara kupfuridza moto obaka. Ndini ndokuvanzira here? Ina ndikuvanzireni? Ina handisi bodha. No. Asika vanda kuzvionera pamhino dzaThomas. They will see it. They will come across it. Ndini ndiri kutaura. Saka I don't know. Vanokwanisa kutiza vane mhosva dzavo, tizai nguva iripo. Ndakuti muchashaya pekubuda napo. Idiwa muri kuunganira fanika Queen Bee. Anosara ari Queen Bee wedu, zifuta redu tonyatsa kurikanga zvakanaka. Mafuta ese achabvajuka. Ndini komanda D. Ndokuza zuva rakacheka nyika. Ndati ndiri muno muZimbabwe. Wedha ndiri pasi pemutoho wemunhengeni ungaopi, asi ndiri mumubvuri. Ndakabata mucheka wambuya nehanda mutema. Ndini ndiri kutaura. Yoiti panoone n'anga zako enda unoti Mr. Dr. D vari papi. Vachakutendeka nezvigumwe zvitatu kuti siyana naye. Ndini ndiri kutaura. Ndine vhegete munoti munochasei. Asi chanda kuyambira vazukuru vambuya nehanda. Moto huni dzaunganidzwa. Hutsi hwakubuda. Chasara kufuridza wobaka moto. Handidi povho yambuya nehanda I don't want. Zvavakaita zvakatokwana. No more.
Zaizanchiti mukanzwa tsuri yorira, please vazukuru vangu bana, garai mudzimba. Why did that? Because you cannot defend yourself. Hamuna puti. Mukataura nemuromo makurwa mambama. Ukatanzwisisa mujeri chikurubi chichocho. That is when that imunopaka mudzimba dzenyu. Vemota mukanzwa chipupuri chichakunomhara, please muzive pekunoti kweda. Hapana anokubvunzai. Anokubvunzai anenge ari ani. Munomuudza kuti kunze kwaipa. Iye anokubvunzai akamira papi. Ndini komanda wemweya Dr. D, komanda webako. I'm not joking. Asika. Muchida kuzoonera paMinista Thomas, okay, you come across that fucking shit. Taneta. Hatisina nguva yekutambisa. Hatitambi fanika bhora isu. Kata masabu, amaita akuma university. Tama scientist, masejon, maiko, zvese. Nema pilot zvese. Hapana chisipo. I'm telling you. Ndukudzai. Ndakati dzichasimuka mahelicopter matatu wayo pahelicopter. Akananga ku State House. Kwete zvari kuita zvokutamba zvana cable 3 kuita se tiri makebhu isusu. Makebhu awi cables. Tiri zvimbwanana zveshumba isusu zviunwa makebhu. Fucking shit. That is to hell. So that is ndakutaurirai kuti chigadzirirai nguva yedu yadini. Ini zvawo zvokuti ngavaite mashoko avo, ini handisina basa nazvo. Never. Handizi sadza ronzwa musari ndatichapisa rikari mbotonhora, ini handitonhori. Ndini komanda D. Dr. D, komanda wemweya webako. Ndiri pano ndakabata mucheka mutema netsvimbo yasekuru Kaguru. Ndione. Ngavaseshe mani. KuZimbabwe Ruins kwaida kunopinda kwayanga zvii zvaizi anopenga mani munhu iyoyo. Ndio stupid munhu. Emerson Dambudzo. Tsvina yemunhu. Ropa rega risina kana nyadzi. Kokano wakabaka wakadini iwe kuti ndakwana. Notakuita kufaya. Anoyo wacha futi akapama futi izvozvo faya. Nyika ndeyepofu. Vese ma-MP makanzura chi vashandi vepofu. Ndona vokuti wakabvunzwa kuti 1+1 Indian vanoti 20. Iye ari 0. Amene ikoko. Ivava. Vazivi zvavari kuita. Ibai. Sikana makwanaka. Moda kusiya Zimbabwe ragwenga. Namachina menenyu iwayo. Ndizvinzwe futi. Imi kumakorokoza ikoko. Ndinzwe kuti kwanzi kune mukorokoza arohwa nemachina. Pondai muchina yeye. Satanyoko. Nyika yambuya nehanda ino. Haizi China ino. Zvawo zvokujaidzwa zvavachidla mari dzeZimbabwe. No more. Ndati no more. Ndini Dr. D. Ndakushamaririrai vana vazukuru vambuya nehanda kuti nguva yadini yakwana.